Muri yaZimbabwe sori zvenyini kunonoka kuya neupdate ndine rimwe documentary randiri kugadzira rema opposition MPs akasara muparliament avo vakatengesa, so ndakapiwa umbowo wakawanda kwavakatengesera kwacho nezvavakawana zvavainazvo zvekuti ndikutumirwa footage dzakawanda, saka ndichiri kuribatanidza but tisati taribudisa tisati tanyatsopedza nezvaro because so far rapa 45%. That's why muri kuona kuti imwe production iri kuti nonokei kuti tinge tichiuya nhasi. Ngedza ndimbokusanganisa nenyaya yandiri kuona panapa iri kutaurwa nemufesi uyo anoitwa Chaton Wende, uyo anova MP weCitizen Coalition for Change akasara arimo muparliament. Ndo zvinhu zvandiri kuona panapa, akasara arimo muparliament pane vanhu vakabuda muparliament, vamwe vakaresigna, vamwe vakaita zvakasiyana siyana, vamwe vakadidi. So panapa ndiri kuona arikutaura kuti let's assume that all those in parliament sold out. Ko imimi muri panze, what have you done since August 2023 to fight for the people? If elections were stolen, makaita sei or mukuitei nazvo? Is your solution to better the lives of Zimbabweans forming another political party? Muri kuona munhu akutonanga chamisa wacho straight kunojunga samuchamisa muziso nechigunuso, ndo zvaari kuita. But let me be very honest with you, vanhu vese veopposition ava kana pasina chamisa ishiri vanhu ivava muparliament. Unosvika muparliament macho sei? Because chakatoti vapinde momwe ticket rachamisa kuti okay tisusu tisina chamisa. I still remember if you go kuNorton iko zvine zvikonga kuna Themba Muliswa, akabuda Themba Muliswa akataura kuti inini kujigwa kwandakaita ndinojigwa na Richard Tsvangirai but ndakajigwa na Chamisa because people were voting for Chamisa muNorton, not kuti Chisa. Vakabva vazongoona kuti MP wachamisa wacho angaiswa na Chamisa ko ndiani, ndopa vakaona Richard Tsvangirai. But these guys vamwe vacho vari kuratidza kunge varayirwa oro amene kuti chichi kunyanyisa kuitika kana kuti utengesi hwacho hwavakapuwa hwakunyanyisa kuita kuvatuma kuti vaite zvese kana kuti vashaye kana kuti kushaya hanya nevanhu, because the situation yandakuona zvakutaurika izveso zvanyanya is getting out of hand. Havasina kana tsitsi nevanhu, havasina kana shungu kana kuti kunzwisisane nevanhu kuti inyaya dzechii dzinenge dziripo. But it's something else. I don't want to waste much of your time ndichinyanyisa kutaura panapa, kutaura ndazviita kuti ndimborine something chandiri kumbogadzira. But ndine zvandoda kuti muteerere panapa imwe nyaya on the issue iri kutaurirwa, nyaya iri kuadresswa iyo ine chekuita these guys. And I hope kuti muchanakirwa. But ndisati ndakunzwisai, regedzai ndingogara ndangokuzivisai kuti kana uri muSouth Africa uchida kuregister company vavhurira FNB business account usina work permit kana study permit, bata ONO education research ndiye anogona kukuitira zvinhu izvozvo panhamba dzandatokusirai ndakaisa pascreen idzodzo. Taurai naye, musaswere muchivironza muna mabank account mugorono kana kuti hamuna maregistered company iyo muchida kuitawo mamwe madhiri ari kuitwa nevamwe ari kuitisa vamwe mari patoners. So garai mabata ONO mutaure naye. Chero kana uri kunze kweSouth Africa zvinoita, chinodiwa chete ipassport yako iri valid, chitora namba dzake obva wataura naye. Chida kuti muchiteerera zvekutaurwa panapa muzondiudzawo mafungiro enyu. Mamukasei vabereki ndibaba Chinogurei. Baba Chinogurei vari kutaura pano. Inini ndine mubvunzo muduku. Vana veZimbabwe kana kuti vanhu vari kumativi akasiyana siyana, kuti kana vaMunangagwa vachiti vanoda kuwedzera masoja mari, iyi slogan yeZANU kai, kana pane zviri kuitika kana nyonga dziri kuitika mubato mavo muzvizive kai izvozvo. Muchiri kurangarira here kuti Mutsvangwa mazuva eSadak Day akataura kuti maovheti ese toda kuyawedzera mari? Muchiri kurangarira here kuti akuenda maelection umu makataurwa zvinhu zvakawanda stereki? Muchiri kurangarira here kuti mazuva anyoka emabhunu pakaitwa program yokuiswa tumari twakaedherwa kumasoja kuti masoja arivare, masoja arege kuvhunduka, masoja arege kutirimuka? Ndosaka muchiona masoja ari munyika achibribwa kana kuti achichitwa kana kuti achinyeberwa kana kuti achishandiswa. Zvinhu izvi zvinotaurwa nana Mnangagwa izvi zvinongozongotsakatika zvakadaro. Tokutaurira ichokwadi chomene, handimbokuwanzai baiwa. Izvi zvinotaurwa nana Nhiri naID izvi hazvisi zvinhu zvekuteedzera baizvi. Ndava zvinhu zviya ukazviteedzera zvinhu zvaana Nhingirikini izvi zvana ID zvakafanana nokuteedzera zvinhu zvebenzi.
because varume venhingirikini vagara vachiita nhingirikini yekunyeba. Politics dzavo ndedzekunyeba, ende havana kutanga kunyeba nhasi. Vane makore vachiita tsika yekunyeba vana nanhingirikini, vana Mnangagwa. Ndokumbirisa machannels ese ari kuYouTube, Facebook, TikTok. Mashoko aya abudisei mutaurire vaMnangagwa kwaina vachinogurei. Tsika yenyu yekunyebera vanhu siyanai nayo vaMnangagwa. History dzekunyeba siyanai nadzo vanhu veZANU-PF. Moda kugadzira zvipatara zvemasoja, mozogadzira zvipatara zvematicha here? Handizivi. Edzai kubatsira kutaura vanhu chokwadi. Muchagadzira zvipatara zvematicha here vaMnangagwa? Ndoda kuti batsirani taura nechokwadi vanhu veZimbabwe. Zvavari kutaura kuti vanogadzira zvipatara zvemasoja, ko zvipatara zvematicha zviripi? Ko zvipatara zvemanesi vachazogadzira zvemanesi zvakazvimirira here? Ko zvipatara zvemakorokoza muchagadzira zvakazvimiririra here? Zvipatara zvavo zvakazvimirira makorokoza, ivo pachezvavo makorokoza, kuti makorokoza kana arwara anoenda kuzvipatara izvi. Kana kuti muchagadzira zvipatara zvemahwindi here? Nava mahwindi vane basa hombe munyika, vari kuita basa rakakura chaizvo. Handisi kuziva, tibatsirei vaMnangagwa ipapo kuti maakugadzira makambani zvipatara zvavo here? Nokuti masoja akagara ane zvipatara, but zvipatara izvo zvinorapa mashefu chete. Hazvirapwe vana vamasoja, vana vamashefu. Masoja ari kupinda chisoja nhasi kuinyanga uko, ototanga kutonorapwa kuzvipatara izvozvo. Zvipatara izvi zvinongorapwa maministers. Ndo zvatinoziva izvo, maministers eZANU-PF nevana vaministers nevana vamashefu. Kwete kuti vana pombe yadonha zvavo mavheti mamwe masoja mamwe vana pombe yadonha vachiri kupinda fana vana kabura bwana ava. Vese kana masoja ari paAir Force avambofa vakachirapwa chipatara chikutorwa izvo naIDish. Because tarisai muone kuti nyika yakabva kubhadhara mari 100 something million yezvikwerete zvairi kutapudza, ikabvisa futi imwe mamiliyoni mangani futi kuisa kuzvikwerete, chibatirwa zvikwerete, yozogona kuvaka zvipatara muZimbabwe. Saka kutaraka kuti kana mahwindi akudawo zvipatara, takudawo zvipatara zvedu zvakazvimiririra, because tine basa guru, hapana anhu asina basa hombe. Kana maelection asvika mahwindi muri kutidanawo kuti uyai murodhi, muri kutidanawo kakuenda kunoshidzira vanhu, mavhenda muri kutidanawo. Saka todawo zvipatara zvedu mavhenda, zvipatara zvedu mahwindi. Tiri kutaura vaMnangagwa, mapedza izvozvo mochigadzira zvipatara zvevarimi, mapedza izvozvo mochigadzira kazvipatara zvenhingirikini zvemahure nevanomwa doro. Ndava mahure vane basa hombe. Mazuva aya Chamisa achienda kumasvingo kuzvishavano, mahure emuzvishavane makatuma kuenda kunogarira mota yaChamisa nemakorokoza nemahwindi. Saka mahure anofanira kugadzirwa chipatara chavo, kuti kana vachinge vakuwara, kana kuti vachinge vaita siki kana edzi, kana kuti vachinge vapinda dambudziko, kana vachekwa nemabhotoro kana mapanga, vanofanira kuva nezvipatara zvavo zviri chimbi chimbi zveemergency. Saka nyika yose ngayavakwe zvipatara zvemahure. Ndava vane basa hombe kana maelection asvika kuZANU-PF. Toda kutaura chokwadi vana veZimbabwe. VaMnangagwa zvimwe zvinhu zvavanotaura hatizi kuti zvinhu zvinotaurwa nababa vakakwana here, kana kuti vane musoro unoshanda here, kuti vana kugadzira masoja zvipatara izvo zviripo zvachona zvatadza kushanda. Zvipatara zvemuZimbabwe hazvisi kushanda izvo, mishonga hazvina, manesi acho chaiwo chaiwo emuzvipatara zvacho izvo hamusi kukwanisa kuapa mari. Mabhazi amunozotengera zvipatara acho ndeapi muzvipatara musina maambulensi? Motengera masoja mabhazi amakabvira kutaura zvarini? Imi muchitadza kutenga mabhazi epovho chaiwo chaiwo mazupuka muri kutenga kuna China, ukari kungoshanda 6 months ratofa ratopara zvatova zvimugweje. Mozotenga mabhazi enhingirikini earmy nyika yese. Masoja eZimbabwe ari more than ari kuma 60 something thousand. Saka kana mapedza tikitira kuti mugadzire zvipatara zvemahwindi, mahwindi ngave nezvipatara zvavo nemahospital avo. Makorokoza ngave nemahospitals avo, because ari kufinance more gold kuReserve Bank. Ndava vaMnangagwa ndo vatanga kuti each company, each government, each industry, each area inofanira kugadzirwa hospital yayo.
ndava ivo vane hospital dzavo kama ministers aya vanoenda kunze kwenyika ndiko vanorapwa. Saka vamunangagwa vasati vatanga vanachatufa TV apo ndokumbira kuti mutaurire vanhu audio iyi kuti vanhu vanzwisise, vana veZimbabwe kuti vamunangagwa vafunga kugadzirira macompanies nemanhingiri maticha mahospital avo, vafunga kugadzirira manesi mahospital avo ega, vafunga kugadzirira mahwindi mahospital avo ega, ndozvavakataura kuHirosi ega, vafunga kugadzirira mapurisa mahospital avo ega, vafunga kuisa mabhazi ematicha. Vamunangagwa mapurisa achanga ane mabhazi avo ega anovaendesa kubasa, havachamira murodhi vachiwestira one time. Masoja achanga ane mabhazi avo ega, maticha achanga ane mabhazi anovaendesa kuzvikoro vachipuhwa mastendi nedzimba. Ndo zviri kutaura vamunangagwa kwairi kukupai keke ako vangabva vataura masoja ega vanopenga ibenzi here angataura masoja ega. Kana aitaura masoja ega kaarikuda kubraiba vana veZimbabwe unoiwana kupi mari? Iyo nyika ine zvikwerete zviri more than kuma 15 billion 20 billion chakuti zvikwerete. Baba vaya kana vakakwana chaizvo ngavatanga vavakira mahwindi hospital dzavo nemakorokoza hospital dzavo. Isu mahwindi toda mahospital edu, isu makorokoza, kwete kuti shandisa mumaelection zvemanga-manga. Masoja amunotuma iwayo muda kuabraiba kuti ashungurudze vanhu maelection, kuti arambe akatsikitsira musoro pasi, arambe akapusa. Mubva mapedza muwake makliniki emaovheti akazvimirira. Tangira masvika masoja vana vadika maovheti akasunungura nyika, makaidzira mahospital avo here? Tangai mavagadzirira. Kana magadzirira vanhu ivava avo manhingi akakwana mahospital avo maovheti muZimbabwe anofanira kuva nemahospital avo nana Mujibha nana Chimbwido nemadhiteni mozovakira masoja. Iyo maovheti kana akaramba akanyarara akatsikitsira musoro pasi vakapusa maningi, zviri kutorwa neidhire zvoda kuvhara masoja kuti arambe akapusa arambe akanyarara izvi, ende zvinoitwa after 10 years ago. Ndo zvinozonzi kwai regai vamunangagwa vapedze basa ravo, zvaita vanaChiwenga. VanaChiwenga vapedza kupinda murodhi vokamena vaita vamunangagwa vada kupedzisa basa ravakatanga. Basa ravakatanga kutengera mabhazi masoja nekuakira mahospital masoja. Ko maticha ane mahospital avo here? Ane pekugara here? Ane mapei here masalari? Mari yacho muri kuiwana kupi yamuri kuti makabhajitira kutenga masoja mabhazi emasoja, mari dzekupa mapei masoja? Maticha chavo hana mari, manesi hana mari, varimi chaivo muri kuashungurudza kumamisha uku, muri kutora donje ravo mahara, muri kutora foja dzavo mahara, mari dziri pasi pasi, zvibage mahara, chiwashungurudza kutendesa kuJMB. Vamunangagwa munopenga imimi, kupenga chaiko chaiko. Vanachatufa taurirai audio raurai vamunangagwa kuti kwai munopenga navachinogurei. Because zvamunotaura zvakafanana nebenzi, nyika iri kutongwa nebenzi, ibhurugwa rebenzi. Mukatambira padhuze munozorwa matuzvi. Ndo zvinoita vana Mnangagwa. Nonsense man.